kudenga mtozi pamatama ose social media mandino sora njiona kuti nyaya dzacho dziri kufamba sei juma juma na tatelicious ari ya ndasanganawo na tatienda senzo karigamba andizi so uchiteerera kana kwasati wasubscribe pa this channel ndinokurudzira muzukuru kuti hapana chekudi hapana chekumirira subscribe ubvoisa notification bell kuti peka peka but no upload a video unobva wanotifaiwa andizi ndichida kukwazisai vazukuru vasekuru saint vamtim kumativi mana kwamuri handiti kuri sei vazukuru vangu ndichida kukurudzira vazukuru kuti tiri munguva yefestive season dai handiti ngatisamwe nekudrive handiti let's not drink and drive vazukuru ngatizvichengetedzei ngatichengetedzei vana vedu tikete tinotarira vanhu vedu handiti because hatidi zvinokanganisika patime yemacelebrations vazukuru handiti so ndabatasanganawo na Tertius achitaura na Peter Peter Dowamoyo handiti murozvi mukuru sekuzva kwenyu kuti Peter anoti amai kuna tate ndimai vake Peter mwana wa Tertius handiti so akaitaurawo namai vake Peter handiti anototi mama kuna Tertius imimi ndimega mune dambudziko nazvo but Peter haana handiti so achitaurawo namai vake wazotaura pamusoro kwababa Harare zvikanzi paya pakarwara baba Harare paya baba Harare nemwezi wataura murwara Tertius akabva ataura akati zvonyaya changa chisiri chirwere anga asina kurohwa nemuzvezvere mukomano Peter azotaura zvikanzi aiwa anga akarohwa necovido baba Harare anga akarohwa necovido paipaya hachisi chirwere handizvi according to Peter also pataurwa nyaya yekuti zvoni sekuzva kwenyu hanti Peter akaroora kero ndakambokudzai panapa kuti vakaroora online vakaroora navasati vaonana nakero kero ari kumukadzi wapeter ari ku anogara kuchando kwanditi amene kustates here ndoko kunonzi kuamerica kwachonere ndoko anogara so akaitaura achitaiwa kero ndianotondibhadharira chi kana magetsi ndianotondibhadharira rent so kero nyangu akaita zvaanenge aita hazvina basa achera akaita zvaaita nomwarume hazvina basa handa kutotaura vakumashoko anotaurika bhozi momuzva Tertius muzukuru wangu kundomudindomurase pamwe wazukuru vangu haunga vagoni anga ichitotaura mazwi ane power chaivo chaivo asingatauriki ndosa handisina kukupa vhidhiyo racho but ndirikuda kuti munge muri munozva zvekufamba sei handiti so anga ichitotaura ichitoti chero kero akaita ufambi Peter iwowo usarambe mukadzirama wakatoshinga wotoita seo siri kuzviona because ndo pari kubva hofu ndo pari kubva shuga handiti so what do you think wazukuru kuti kana mukadzi wako ari ari kuimba shuga akaita zvisina basa onyarara here nekuda kwokuti ndiari kubhadhara rent kana kuti handiti so ndonyaya ndamwe ndiuye uzokudza vazukuru zviri kuitika mastreets esocial media mashoko anenge achitaurika handiti mashoko anenge achitaurika mastreets esocial media panapa patinokuigirai nyaya dzemacelebri inonzi celeb gossip wazukuru ndonyaya yandaa ndinayo so ngatitaurira nomumacomments kuti munofungei pamusoro pagurundoro munofungei pamusoro papeter nababa Harare vatataura nezvaupazvaranhasi naango saint the only zimbabwean uncle kibva tati chi much love.